Ini ndinonzi Patience Zulu kana kuti maitu ndinopinda Christ with us inotungamirwa na Prophet Mugai. Ndakatanga kupinda church ino 2011 iko zvino this is the 12th year ndichipinda church ino. Ndine zvinhu zvakawanda zvandaisangana nazvo zvandakabatsirwa nemunhu waMwari, asi ndichataura zvishoma kuti tibatsirane. Chekutanga ndakatakwa ndakaita stroke. Ndakastroka 2018 muna December. Ndarwara kudaro ndaita stroke. It was very severe. Zvokuti vanhu vaitotarisa mamaitikira zvakaita ndaitova ndisatarisire kuti ndingava munhu mupenyu. Asi ndakaudza munhu waMwari, vakafonerwa vachitaurirwa kuti ndarwara. But before that ndazviona kuti ndastroka usiku. Ndakanzwa mandiri kuti usaenda kuchipatara usati wanamatirwa. So ndakatsvaka munhu waMwari akanga ari kure ndikubva vanamata. Pavakazosvika vakabva vauya vakandiona, the condition was bad. It was really bad. Muromo kwawakanga uri ndofunga nyange ndichitotaura zviri kuoneka kuti muromo wangu unotombotaka une side rinotaka kuinda kurutivi. Zvadaro vasvika vakandinamatira. Asi vanhu vose vaiva ngoti hapasisina upenyu. Munhu yatomborarama nyange nevana chaivo vanga vakutotya. Asi munhu waMwari akauya akanamata. Anamata ndakatanga kunzwa kugona kusimuka, kugona kusimudza kuti muromo wangu unge unotiburitsei mazwi. Ndakazoenda kuchipatara. Nekuda kwekuti vakati kuchipatara unofana kuenda. Nekuda kwekuti chakuwadzwa ibody iri physical. But zviri paspiritual taita sei tadhila nazvo. Ndakaenda kuchipatara. Ndikazotanga kuita physio, ndakaitirwa nyasha dzekuti zvainzi ranga risiri zuva, but nekuda kwenyasha dziri pamusoro pemuranda waMwari ndakakwanisa kuti ndikwanise kuatendwawo every day kusvika pari zvino ndiri kutofamba. Zvekuti pese pandinofamba kunzvimbo yandinogara vanhu vari kushamisika vandoti ndiri munana, maimi makafamba sei nezvamama kaita. But nekuda kwenyasha dzaMwari dziri pamusoro pemuranda wawo ndakakwanisa ndiri kufamba ndiri mupenyu nanhasi. Ndine vanhu vakastroka panguva yandakastroka vasina kuwanawo spiritual help. Kutaura chokwadi right now vazhinji vacho vakafa. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari ndiri kurarama. Ndo testimony yangu yekutanga. Chechipiri ndine mwana wangu musikana wandaiva ndichigara naye. Vakangomutarisa ndabva zvanzi iwe ndaona uchiroorwa asi ndaona murume wako atichimuona achiwanika kwaHighfield. Takashaya kuti Highfield hakuna munhu anodini, hakuna kana munhu watinoziva, hakuna maendero angaita ikoko. Asi pakangoitikawo mukana wekuti akazongosvitswa kwaHighfield neshamwari yake. Ndobva atongosangana nemukomana wakasangana naye nanhasi ndiye wainaende akamuroora. Zvichireva kuti wanano yake yakabva kuna Mwari nokuti muranda waMwari akanga aiona. Imwe yechitatu yandingade kuti tisheye zvakare. Ndine hanzvadzi yangu yakashaya. Ndokubva ndapiwa burial order sasisi ndobva ndachengeta. Burial order iye nekuda kuti takamufa takashifta zvinhu. Takazoiti yakudiwa yakatsvagika takaishaya. Ndaishaya ndakaita 3 days ndichishaya ndodini, but ndipo ndakazorangarira kuti why can't I just tell the man of God kuti baba ndozvaitika. I called him and I told him what had happened. Vakandiseka vakaseka, baba muri kuseka, but I'm serious right now. I don't know what to do because right now the burial order is needed. They want to take the death certificate. So ndadaro ndobva wangondiudza ndobva wanditi enda unotsvaka pasaidi pemubhedha. Vakanditi enda unotarisa pasaidi pemubhedha wako. Ndakati baba munganditaurira izvozvo kuti ndinotarisa pandabvundunona everywhere. Hapana pandasiya, I can't go and research. Zvikanzi ndati enda pasaidi pemubhedha. But pandakazosvika kumba zveshuwa ndakasvika ndakatanga kuenda panzvimbo isiriyo. Bose vakanga vati pasaidi but ndisina kuziva kuti pasaidi pataurwa ndepapi. First side ndakatarisa ndakaishaya. But pandiri kutarisa ndichitarisa ndakabva ndanzi hapasiripo. Ndakanzwa voice mandiri kutange vari kutonditaurira ivo kuti hapasi. Ndobva ndazoenda pane side yepabhedhi. Ndichingosvika ipapo ndakanobata ndobva ndanzwa futi voice ravo riti hapasi. Pandakazonobata pamwe pacho ndakabva ndanzwa kunyarara ndina izwi randakanzwa. Ndichingonodhonza mapepa aye ndichinobvisa pepa ranga riri pamusoro ndichinobata pepa ranga riri pazasi. That's where the burial order was. I was shocked. Ndikati pese apa ndakapatsvaga pese hapana pandakasiya. But nekuda kwemunhu waMwari ndomawaniro andakazoriita vakarilocata through the grace which is upon him yakaiswa naMwari pavari.